Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV abasa richienda mberi. Tichida kutenda zvakanyanya nekuda kwerudo rwenyu rwamunoramba muchingoratidza kumativi mana enyika. Nhasi ndiri kuno kuGoromonzi kwandauya kuzoona sisi Zviko namai vavo. Handiti toda kuti timbokurukura kubva pavhidhio ratakaita pane nguva mwedzi yapindana mwedzi yakawanda taita vhidhio iri. Also nchida kukurudzirai kuti zvoni suspension yemotikari yakasimba yakuwanikwa badzi ku Fit and Go. Fit and Go ndo vasaurira vedu vanotigadzira motikari. Mukaona tichisvika kwese kwana Goromonzi, motikari dzedu dzakasimba nokuda kwe Fit and Go. So kana muchida suspension parts akasimba zvamunongoita kuvabata panhamba dziri pascreen. Also vanobva vakuchekerai motikari dzenyu kuti ndezvipi zvinoda kugadzirwa. Makasimba here vatete? Takasimba makadiko mukoma. Tiri nani. Zviko wakadi hako? Makaditi. Ndinofara wakadi zvako? Handiti? Ndafara ndakuona nasi. Nemasmile ako aya. Chimbomarova toni. Handiti? Pane vamwe watanga kuona nhasi. Vangada kuziva kuti munonzani uye uyu watinaye ndiani wenyu? Ini ndinoitwa mai Zvikomborero kana kuti Purity. Uyu ndiye Zvikomborero wacho. Mwana wangu mwe number 3. Alright. Purity ani? Purity Matsikidze. Alright. Mune makore mangani? Ndine 36. Alright. Vangada kuziva zvakare kuti Zviko akaberekwa necondition iyi ainayo here kana kuti yakazoita kuya? Zviko anoberekwa ine condition akaberekwa zvakanaka. Akazoita ratidza kuti condition iyi takazoiona pane 4-5 months. Asisagari. Bose akanga ambogara nobva azorega akuda kukamba iye. Paakazorega ipapo ndo patakazoona kuti patione problem. Bose akazotanga kugara ane 3 years. Kubva ipapo. Alright. Saka manga muchimuriritira sei? Titarisa zvakare kuti mune vamwe vana vamuinavo. Kumuriritira ndanga kumashure uko zvaimbenge zvirinani pakuti ndofunga mungoona bhodhi yake kuti anokura zvakanyanya. Zvazvo ndichibatsirika pakuti ndaimbomuendesawo kuna mama. Ndichimboshanda mudzimba kudii mumakicheni. Ndaimboshanda pakawanda ari kuna mama. Saka ike zvino pane challenge wekuti mama havachakwanisi kuti vakwanise kuti vangamusimudzi kana nekuti zvese anoda help kusumudzwa kundopa mvuri kana kuenda kutoilet kana paanogezeswa achada kusumudzwa kubva pawiche kana kubviswa ipapo achiswa paanorara. Saka kuti achienda kuna mama wangu haachakwanisi, anenge achingova pandiri ndo paanenge ari. So kumuriritira kwacho kwatongova kwekuti dzimwe nguvawo ukaona pane piecework mapart time izvozvo zvandinenge ndichingoita ndichivariritira. Alright. Zviko uri sei zvako? Uri bhowandini? Last time patakauya wakati unoda chizvi uchirangarira? Hauchaziva zvawakati unoda? Wakangana nguva reba handiti? Asi chii chaunoshuwira kuti dai wawana iwe? Kufamba. Alright. So kurova kuti zvoni for now chauri kuda i-wheelchair. Chokwadi? Yaunokwana iwewe. Handiti? Handiti. Kuchikoro kuri sei? Kuri Bho. Alright. No, pakanaka Zviko. Nhasi zvataita manje, nhasi ndakuigira brand new wheelchair. Handiti? Handiti? Toda kuona kuti inokufita here. Tine zvishoma zvatauya nazvo. Pana vanonzi mukoma Chris vari kuSouth Africa ndo vatituma nemaparcels atiinawo. Vakati ndine wheelchair handinayo, so ndiri kuda kuti ndiwane wandinopa. So ndo vane zvese zvatauya nazvo zvatoda kuti tinge tinosvitsa kwamuri. Maita basi. Aiwa. Tinotendai zvakanyanya. Tinotendai nekufambisa ushoko muchitsvagirawo help. Tinotendai Mwari vakukomborerei. Tinotenda namukoma ivavo zvekare.
Regai muzonatsotenda maona zvinhu zvachona. Sa muri yeZimbabwe tiri kuno kutoda kuti hatichaona kuwanda kwawo yauya apa uchene zvinhu. So muri yeZimbabwe tichida kungoramba tichingokurudzirana kuti aiwa ngatiitiranei zvakanaka kana tichinge taona mavidheos ngatiitiranei zvakanaka. Aiwa mirai muone zvinotevera. Ari kuonawo zvikuitika. Tiri kuzocheka. All right. Uche ya sisi. My guess. Uma ubudo. Oda kuonda. Alright, ngatipushe iyo kuno. Tauchiswedera mumashure kana. Tizokuchinja. Ndakumbokutakura. Izvo wakukwana manje. Hai zvako zvaita. Zviko zvako zvadi zvako zvaenda. Alright. All right. Yes. Yes. Itirawo zvipo ega uyezve nemi vacho musaitirawo zvipo ega nekuti vakawanda munyika umu vane maproblems wakadai vatinoonawo murodhi vatinosangana nawo vatinofamba. Saka ndinongokutendai nekutirangarira kwakadai. Chikafu, tsoka dzemwana. Aiwa handizi kuti ndotenda ndichiti chii muri yeZimbabwe. Maita basa zvakanyanya. Aiwa tinotenda. Maita basa ndinotenda. Saka zviko ndezvipi zvimwe zvaunoda wewe? Zvaunoshuvawo kuti dai ndava nazvo tsoka dzavepo kuti ufambe zvakanaka. Kuchikoro uri kuenda kuchikoro handiri? Saka ndezvipi zvimwe zvaunoda wewe? Ndoda mabhuku, ndoda makavha, ndoda hembe dzekupfeka. Ndoda zvinhu zvekuchikoro handiri? Nehembe dzekupfeka. Nemayunifomu. Nemayunifomu nemabhuku. Nemabhuku kuti udzidzewo handiri? Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira chishuwo chemwana. Mwana ari kushuwa kuti dai ndawanawo mabhuku, dai ndawanawo zvekushandisa kuchikoro, hembe chaidzo dzekupfeka. Zviko ari panapa ane bhodhi hombe but ane 11 years dzekuberekwa handiri? So kune vanoda kubatsirana naZviko makasununguka kuti bata panhamba dzedu kana kubata maiva Zviko panhamba dzinoti 0777 432828. Alright, dzokorodzai. 0777 432828. Right, munongobata zvakare direct panhamba dzavo. Kana mune zvamuri kuda kuti tibatsirane nemwana wedu tobva tabatsirana naZviko. Aiwa, izvo zvinezvi toda kumboona Zviko achipinda muwheelchair yake nyowani handiti? Ndoda kurova matsva nhasi.
Ndoda kurova matsva. Ndina ngoma nganda tikapinda mbamo tagara ndoda tokurova matsva. Aiwa, tida kutendai vehavana baby way nekuda kwekudhoneta kwamaita kuna Zviko. Aiwa, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Kuna vose vanotisapota, pfuurai mberi nekutsigira maprograms edu. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, much love.